muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachibanda media. Tadzoka zvakare kuapp yedzinonzi kukumbura Mwari. Tiri mushow yedu yamazuva ese inodaidzwa kunzi Bishu reality show handitika. So kana pane vana vadiki vari under 18 vachine mukaka pamwe. Aiwa garai maruva pasi. Vanyari kani onai video ine muri kunzvimbo dzakawanda dzakasiyana. Tine muenzi wedu panapa, muenzi wedu muri sei hanzvadzi? Tinofara makadiwa. Aiwa tiri nani zvedu. Kutaura kuno kunyika yese iri kukuonai. Vaudzei kuti munonzani, munoita nezvechi? Munonzi privilege band. Band. Ndinoita basa rangu nderekupinda kuita sei? Tauri mazotaura kupinda kwawanda ka? Rekuhura. Kuhura, alright. Makazvitanga rini izvi? Izvi ndakazvitanga 2009. Manje. Saka privilege ndiudze kuti chakanga chaitika. Murume wangu ameno zvaingoita angasingakusikane nezvangu. Achingoti pano atora aonekwa nemusikana, azoonekwa nechivakadzi vacho vachingotizira. Ndikazongozvoona ndega kuti ndofunga murume uyu handisi kumuitira, rege ndichitongosiyana naye. Mainatsomupa bonde zveshuwa zvekunyatsomupa chaizvo. Kana masikati pese padira pangodira. Saka chii chaiitika kuti azonazo atadze kugutsikana? Ndopandasinganyatsoziva kuti sei asiri kugutsikana naye. Saka ini zvandakazoita ndiri mumba imomo, ndakazoti pane vamwe wangu vakutondidawo. Saka kundida kwakandita ndakangoti rega ndimbowatestisa ndimbozwa kuti zviri sei. Saka munhu wandakatestisa akati aiwa amai muri kumberi. Alright, hande. Akati muri kumberi. Saka ini zvaindinetsa kuti ko andiri kutizirwei. Saka rega ndichitongosiyana naye murume wacho. Saka ndimi makamuramba murume? Ndakamuramba. Right. Munhu amakatestisa uyu akabva azokuroora here zvakafamba sei? Aiwa haana kundiroora. Ndakabva ndatongobuda mumba ndikati ndichingona zvaingoitawo vamwe ndakangonzwawo nevamwe kuti asi padai mukafamba mukapindawo mumabhawa zvinoita. Aiwa munhu handiti akatamai muri kumberi akanakirwa nemi? Ko sei asina kubva azokutora iyi kana ainakirwa nemi? Aiwa ndaikungoda zvekungotestisa munhu chete. Ndingonzwawo maresults anobva kwaari. Alright. Mungonzwawo sezvo murume aibuda. Alright. Saka masiyana nemurume makabva matanga kungopinda sekutaura kwamaita. Ndikati regei zvangu ndingopinda. Pamwe ndo zvingangoita nekuti zvemusha zvaita sei zvaramba. Saka muri kupinda imomomo. First day renyu rekutanga kuenda paTouchLine makakechwa navanhu vanga? Vanhu vakandikecha paTouchLine first day rangu vanga vari 3. Ndo vanhu vandakatanga navo ivavo. Semunhu ndandichiri kutya. Muri makore mangani pamwana kuenda paTouchLine? Pandakaenda paTouchLine ndandine 23 years. Alright. Saka munomboita mari mazuva kana ita short time kana kuti sleepover? Pasleepover pandinochaja 20. Kana iri TouchLine ngoma 10. Ndikaona kuti imhene ndoti 15. Kuapp yetu kunoku ndikunzwa mumwe wangu achichema kakuti vari kurarirwa madhora $2. Imimi 10 shuwa iri kubuda here kuapp yetu kana mune kumwe kwamuri kuendera? Semunhu akangwara ndizozviitire muno muapp yetu. Ndoitira kuout. Moitira kupiko? Nana Glenview uko kwandinopinda. Alright. Ma-challenges amunosangana nawo ndeapi muri pakutengesa bonda? Ndinongosangana nezvakangosiyana kana dzimwe kurwiswa. Unogona kusangana nevamwe vanhuwo ukasvikawo panzvimbo yausingazikanwi. Unosangana nevanhu vanenge vachida kukurwisa nekuti vanenge vakuoneka heartbreak yavo inenge yati rorei nekuti vanenge vaona kuti yapindira iyi inenge yadzo. Alright. Yeah.
ndinonzwisisa kuti vanhukadzi vane mazuva 7 aya kana sikakanzi zvangu 6 or 8 epamwedzi aya yasvika nguva iyoyo ndiapi matanho amunotora imi pamwe marumba zvakapesa? Ini hangu handizoiti 7 kana 6 angu ini anogumira pa3. Saka pa3 days idzo ndine ndakambozorora ndakarelax. Alright. Mubva mazotoita kero pandee ndavhurirwa paya aiwa ndopandee ndakunyatsotanga zvakasiyana. Okay. Then vanhurume vane vakasikwa zvakasiyana. Kune vane dzitete, dzirefu, dzipfupi, dzikobvu. Size yenyatsokutrendi. Ndinoda hangu iri pakati nepakati. Vanhu vese. Iri pakati nepakati. Vanongoita mavhidhiyo vari pakati nepakati. Inoita sei pakati? Iye pakati nepakati unonyatsonzwa kuti aiwa zviri kuenderana. Unochinzwa kunakira. Ikazoita hombe zvine zvakurwadza. Ikaita diki hauna zvaunenge uchinzwa. Saka iri pakati nepakati inosvika kupi kana muri mukati? Ngatichinge tichimbodutsa. Inorova makona ese. Inonyatsopushidzira uchinyatsonzwa kuti aiwa zviri kuendeka. Alright. Ko irefu manje inoita sei? Refu unoita seucharudza. Refu unotoita akamupushira mudenga. Hauzonyanya. Hazvinakidza. Saka baba wemwana kana baba wevana vari kuziva here zvanoita izvi? Kana vakazviziva vachaitei? Ati ndo vakati handiite. Saka ndakangoona kuti sezvo ndisiri kuvaitira zviri nani nditsvage zvinoita. Makasangana navo paTouchLine ndiwo wakakubvisa umhandara here? Ndo wakandibvisa. Mwana azondidza nyaya yeumhandara. Umhandara unoita sei? Zvinorwadza zvinoita sei? Umhandara unorwadza kuubvisa. Saka inini kupesa pandandakazvichengetedzawo nditi semusikana nge ndizvichengete kuitira kuti murume wangu achandirorawo wandiono ndiri musikana. Wakabviswa umhandara mune makore mangani? Ndakabviswa umhandara ndine 16 years. 16. Chitori chibharo chakakubata. Igore ripi riro? 2005. Mumva mangobata nhumbu here vaona zvakafamba? Aiwa ndakabata pakandibata chibharo ipapo pandakabata kuita ndakatongotizira mari. Alright, chitori chibharo chitori ndakora mwana ari pasi pemakore anokuda. Alright, imwe nhau yatingade kukurukura inhau ichi zvakare. Guys, amwe maquestions atingade kubvunza. Ane vana here ende kana mukaona mwana wenyu akuita izvozvo munoda kuti ariitwe here basa ramunoita iro? Aiwa mwana handidi kuti mwana wangu aite basa iroro. Haatozivi kuti ndinoita basa iroro. Kuboza kupa mic. Alright. Vana venyu imimi vanoziva here basa renyu? Handidi kuti vana vangu varizive. Kuti vana vangu vanozopanduka. Kana ndichitobuda ndodzo ndikuenda kubasa vana vangu. Ndosaka vakuru vakati mbudzi kuchinomfenji kufananyina. Saka imimi hamuna kuti vazopanduka. Aiwa, anozopandukawo kana aona kuti imba yamuremera semaitira ndakaitawo iyayo. Alright, mune vana vasikana vangani? Ndine vasikana 3. Wekutanga akura zvakare basa? Wekutanga ndo 2000 chiro chinotaura ibhoro? 2006. 2006. Alright. Ari kuita foma? Akatopedza akamira nekuti mari yekuti aende kuchikoro. Akasvika here paordinary? Aya, form 4 chete. Saka asati akitawo zveTouchLine? Aiwa, munoona kuti aite zveTouchLine kai muchibudaira kuTouchLine paipai mamunyepera kuti ndambonoona mai guru kana kuti ndambonoona nhengi kwakati iwe buda uendawo paTouchLine. Kana achindibiridzira zvake asi maonero angu ini nayo asadaro. Ndamusiya ariko. Alright. Ko mumwe wacho anoteera wacho wakura sei? Mumwe wacho 2010. Nekuti basa iri kai
Atimboriite ichi. Unototsvaga kwekuti unombogadzirwa mwiri wako. Ukagadzirwa mwiri wako, hana dzevarume ati munoziva kuti dzinongorova here, dzinopa nemurume. Inobva yarova. Saka mutori nenyora dzamunotemerwa? Nyora tinototemerwa. Munotemerwa nyora pari manje? Dziri pasuspect kufamba nepamusana. Sezvo nanzwa sene minye yekuti bhanda makatemerwa ndokumalawi because vanhu vana bhanda vachinga chino kumalawi imi muri kumalawi renduzi ndopako kumalawi saka zvese zvakatopedza nazvo kudhara. imimi makazozvarwa munomhere kana kuti makazvarwa kumalawi kuti zvakafamba sei? Ndowabereka vabereki vangu vakaberekerwa ikoko, asi ini ndakazozvarirwa muno. Ndazvarirwa muno masi unopota uchidzokera kakusha. Saka munototaura chimalawi here? Semunhu akakurira muno muchimalawi chinenge chakuzondinetsa manje. Alright, muri bwanji? Tiri bwino. Ari bwanji? Kumuzi kuri bwanji? Kuri bwanji, kuri bwino. Alright. Apa malawi ndopaziva wangu hapana kamuzi bhanda kawa ndongotumira nyuchi. Ukunzi azoisa bhachi, azohinga bhachi mumhepo adai kamuzi bhanda. Vanhu kumalawi munotyisa kaimi. Aiwa hamusatitye zvenyu, tingoriwo vanhu vakafanana nevamwe vanhu. Bozi nazina unye pangu tichikura isusu ka. Tichiri mudiki kudai sowanzonza. Chemberi papo iyi Malawi. Muna nekaitotyiswa kutoshikiwa raini rese kana komboni yese kana munharaunda yese muri. Ndio munhu kumalawi chete. Aiwa kumalawi edu mushonga vamwe vanoziva asi vamwe havauzivi. But imi munoziva. Ina handiuzive ini. Ndaita handichiriwo mwana pamwe ndichazoziva zvangu asi nekuti ikoko ndokwandakazodzidzisirwawo zvanakunana chinamwari sei. Raidhuze nyaya yechinamwari. Makaenda kuchinamwari? Chinamwari chinomboitwa zvekuita sei nasenziso chinonzi chinamwari. Udzai vatarira vanoda kuziva. Ndokunzi chinamwari hanzi munozivisirwa tsono. Ubva wazonzi dai tsanangurirei nazotorai nguva iyi. Chinamwari inzvimbo yekuti unosangana nevanhu vakuru, chemberi, vana tete, vokudzidzisa kuti zvinonzwai uchiteedzera. Bonde vokuisira tsono pasi uchisimudzira chiuno chako chimudenga kuti chinyatsopepeta mushemushe. Vanokutora kuendesa kuchinamwari vaane makore akawanda sei? Kuchinamwari vanogona kutanga uine ma10 years koko. 10 years. Vanongova vanokudzidzisira vari pai nasonatsotsanangura. Aiwa, irumu inenge iripo inotoishanda izvo. Kuti iyi imba yechinamwari. Ndopatinodzidziswa zvese zvekudhonza nzeve kuita sei imomo. Nzeve? Dzevanhu vechikadzi. Nzeve dzevanhu vechikadzi. Alright. Saka ukamuti unotanga kudzidziswa zvebonde une 10 years usati wakuita bonde. Kuitira kuti ukure wakachangamuka. Saka tsono inoiswa papi nazotsanangura? Unoisirwa tsono pamusana apa. Pasa? Pasi. Yakadai ukada kudzikira kudai so unobva wabaiwa netsono. Saka unobva wanzozvitambisa chiuno? Wotanga kutambisa chiuno uri pamusoro petsono pai usina kuimba. Uchisvika kuzongozi baba kwakaneta. Haufanirwi kuneta. Ukaita mistake wakaneta. Ukaita mistake unobaiwa nayo. Saka imi muchinamwari mimi makachisiyena nguva yakareba sei? Ndakangochiita hangu 3 years. 3 years muchinamwari? Alright. Saka chakakubatsirei chinamwari? Chakandibatsira kuti murume wangu chaiye ndaitomuitira zvese zvasi anga asingazvione, ndikangoti ndege ndimbonosheya hangu vamwe varume wazvono ndinogona sei. Alright. Saka kuna vanhu vanonga kukecha ava, right? Kana hapana here vanhu vanozosvikawo panguva yekuti vanotora kana mafoni namba enyu wakada kuita mapermanent boyfriend kana kuti macomments avanokupai kuti api? Ini macomments avanondipa vanongoti aiwa muri kumberi. Unogona kungotopiwa hako for free dzimwe nguva kana $100 boy. Unobatsirikana.
omboda kusama kuda kuti ndoda kukuroora ndokutengera stand here ndodii neuchingodzika dzika zvako semunhu unenge wakungoja basa iroro ngoti unongowana wakawanda wanda. Ko iripo imwe yavari kuti hanziyo sim 2 munoita sim 2 here? Zvana sim 2 izvo zvakutoda vechidiki. Ko imwe vari kuti hanzi amene hanzi 3 sam here 4 sam 2 sam ikunzi hanzi munotorwa hamene muri 2 3 vakadzi mutanga kurarwa nemimba nguva imwe chete murume wanu munoita here? Kana ini iyoyo inenge handifarire ndoda wangu handendinaye panguva idzodzo asina mumwe munhu wekuti akabva pandiri ozodai ndoda wangu chete. Alright. Ko nhengo mukanwa vanhu rume vanofarira kuiswa nhengo dzevo mukanwa ka imi munoita sei? Tinoisa tinoisa zvese inenge yamari maisa nhengo mukanwa anowedzera kamari inenge yamari nhengo panhengo yekuisawo nhengo mukanwa unomudza kuti ndodawo $5. Alright. Kana ada kuririsa andoririsira mukanwa aita sei manje? Aiwa tinozopedzisira kwasaidi kwacho chaiko. Sati chacho unozwa sei? Ndinozobhisika here. Imitaura icho kwadini? Sure. Alright, aiwa. Ndofunga tiri kunatsonzwisisa zvese zvamutaura ndizvo. Meno mune zvimwe zvamungade kutaura futi? Chekutaura zvangu ndechingoti ini neeji yangu iyi ndichapinda mumbaka ndichakwanisa. Ndakungotongogumawo nebasa rangu iri. Kufira muchiuri? Hazvitori nani. Muri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo panapa muzuva ranhasi. Sinungai kutiudza zvamunofunga mu comment section is lockdown.